So tinoronga tunamza mari kupi? Amen, amen. Amen, amen. Tinotenda champion Musa, give us a prayer. Mwari Baba tinouya pamberi penyu masikati ano tichida kuisa mhuri yese yeTriple nemhuri yese yeZimbabwe pamberi penyu. Tinoda kuisa mukati memaoko enyu motivhenekera nemwenje pamwe pane basa redu ratichaita rese patiri kushandira a new great Zimbabwe for everyone. Tinoda kuisa president vedu vaChamisa. Tinoziva kuti zvese zvatinoronga tinozviisa pamberi penyu, muchavatungamirira, muchavapa njere dzekuti tungamirira, tichanamatira nyika yedu kuti iko tisakwanise kuwanikwa mine mhirizhonga munyika ino. Pane basa redu ratichabata sevana veZimbabwe, tinonamatira kuti pasaite mhirizhonga, ngapasaite vanoda kuuya kuzokanganisa vamwe. Tinoda kunamatira vose vane mweya yakaipa yekuda kukanganisa nevese vanoda kubira ma-elections. Mwari Baba, tinonamata kuti zvese izvozvo muchitarisise Mwari Baba, musunge maoko avo vasakwanisa kuita zvese zvakaipa Mwari Baba zvavanenge vachiita. Basa redu rachange tichiita mumashwesti Mwari Baba, tinoda kuisa mhuri yese yeTriple patichafamba tichiita zvese zvatinoita, ndimi muchatitungamirira makativhenekera nemwenje. Nemashoko iwaya tozvisiya mumazita renyu mambo wedu Ishe Jesu Kristu. Amen. Tinotenda wemoko. Chamisa oye! Chamisa oye! Mungu mdeganyo! Mungu mdeganyo! Mungu mdeganyo! Chamisa oye! Napinda kem komala! Shandu kom Zimbabwe! Shandu kom Zimbabwe! Shandu kom Zimbabwe! New great back of everyone! Mr. President, now you are ready. Mr. President, Mr. President,
Nelson Chamisa ndikati vanoita nezvei zvikazi vari kubatsira kubvisa Munangagwa akakwidza matikisi evana. Tipe mutungamiri wedu nguva President Advocate Pastor Nelson Chamisa vaperure hurongwa kuti zviri kufamba sei kubva musi wa 24 August mazvita. Baba wa Chamisa vazotipakurira ndizvoka vese munoziva pahurumende yobatanidzwa makanga muchimbotenga malai nemafoni nemari yemombanzve vaChamisa vaita minista waICT malai nemafoni amaitenga nemutongo wemari yemombe telefoti ndiani yeye kuzotra iwo president inenga telefoteni Chamisa hoye regantara mkana unokusumudza our president our champion chief baba wa Chamisa munomuritoko Makadiko Zimba oye! Makadiko Zimba oye! Pamsoroi Mambo Zimba Pamsoroi utungamiri wese womuno mazimba tinochingamidza vatungamiri vese vari pano ma-MP edu ese muno mazimba. Zimba, you know you will never be ZANU-PF again. Zimba yakarambwa neZANU-PF. Zimba makarambwa neZANU-PF. Kurambwa kwenyu kuri papi? Munokuona panyaya yekuti muri kuvhundusirwa. Hakuna munhu anovhundusira anodanana naye. Ukaona wopinda mubedroom naamai kana nababa wakatsamhira pfumo zakuti rudo rwatama, woziva kuti ipapo rudo ravadongo. Muno mazimba zviri pachena ndezvekuti ritsigirwa harusisiri kubato reZANU-PF. Munowirirana neni here kuti ZANU-PF again. Saka tauya muno March West. For the first time, Machin champions, thank you for organizing Musangano under difficult circumstances.
VeZANU-PF inoita kunge mhepo. Pangoungana isusu unotoona vakuungwa nawo. Asi munozviziva kuti pane mukaka pane nhunzi. Nhunzi hadzigoni kutiza mukaka nokuti dzichiona krimu inonaka. Zvirore maoko zvima, zvirore maoko. Tauya muno mazvimba. Musha vaMugabe. VaMugabe vakatandwa kubva pachigaba. VaMugabe vakaita kuzvindikiswa zvinova zvisina kunaka. Zvekutoti Mwari vanditendera sekutendera kwavachaita. Chinhu chokutanga ndinofanira kukumbira ruregerero kumhuri yekwaMugabe nekuvagari vemazvimba kuti vakapinda mhosva. Mhosva yatakapara ndeyekubvisa mutungamiriri pachigaro zvisiri pamutemo. Vatungamiriri vanobva kuna Mwari, vanobva kuvanhu. Saka iyoyo nyaya tinoigadzira, asi ndoda kutendai kuno kwaZvimba. 2018 makativhotera zvine mutsindo. Munangagwa takamuzvambaradza senyoka yapinda mumba. Zvirore maoko. Tanga tine mavhotsi akawanda kudarika ZANU-PF Munangagwa. Handizive kuti muri kutipa maere gore rino. Mupinda here mukomana? Mupinda here mukomana? Mupinda here mukomana? Saka nyaya tinayo. Tasarirwa nemazuva 29-30 days unto the election. But we want an election isina matambudziko. Saka izvozvi ndanditaura netimu yedu ndikati chekai muone kuti voters roll ndiro here chairo ratakawirirana uye riri kuodhitwa kuti tiende kusarudzo tisina voters roll rechitsotsi. Ende tavaudza tikati zvatakaitwa 2018 hatidi. Posi harwirwi asi piri hapana chakanaka. Yafamba kamwe haitewa asi yafamba kechipiri tinoiteya chete. Saka tienda kuma-elections ari kuuya. Nyaya ye-voters roll is a fundamental issue. Toda voters roll ratinowirirana. Asiwo toda kuti vekune dzimwe nyika vauye kuzoona sarudzo. Ndakaudza kuti United Nations yaifanira kunge yakakokwa isati yakokwa. Vatakati sarudzo dzedu kuti dzive nechimiro dzinofanira kuonekwa nekune dzimwe nyika. Kuti zvifadze vamwe zvifadze isu. Kuti zviwirirane kuti tose tine sarudzo dziri kufamba zvakadii. Ini ndakanzwa vanhu vachiti mukomana ngaapinde. Inini mazira angu ndakapinda pagedhi hapana munhu. Ini munoti ngaita sarudzo neuye iyoyo mukomana uyu. Takamurova muna 2018 munozviziva. Akazonoponera kuconstitutional court. Zvino gore rino takati aiwa isi hatisi zvinoenda kukoti. Toda kumurova zvokuti iye ndiye unoenda kukoti. Zvimba muri kupa vhoti here? Zvimba muri kutipa vhoti here? Tinokumbira kuti kuno tivhotere shanduko. Tivhotere triple C. Nyaya yedu iripo kutanga waye tichifanira kuvhotera shanduko. Nyika inoita kunge ichiri muhondo. Vanhu kukangonzi ma-elections vanhu vanovhundusirwa. Ma-elections akaitwa vanasapuka havana rugare. Kukanzi ma-elections vanhu havana rugare mumaraino. Ndandichiudzwa nemamwe madzimai pandamira. Zvikanzi vaChamisa tisunungurireiwo nyika. Ndikati nyika haisunungurwi nemutungamiri, inosunungurwa nemunhu wose. Hakuna unogerwa asipo. Sanza zvinogezana. Isu tobatsirana pamwe chete. Zimba muri kunovhota here? Tofamba pamwe chete. Togadzira nyika ine rusununguko.
chinonzi sarudzo kuti munhu asarudze paanodi kwete kuti vanhu vanzi sarudzo ivo voti vanhu endai munovhotera panani masapuko obva vanzi ndai munonyora mazita evanhu musi wokuvhota vanhu tinokuonera kuti wavhotera papi hakuna unokuona endai munovhotera paunoda mapedza kuvhota achazanganiswa hapana anoziva kuti rinderani chero vakati tanyora manhamba haonekwi pamasiriyo namba inoonekwa ndeyekuti avhoterwa akawanda ndiani anike kuno kwazvimba ndaida kuti kana achiverengwa anofana kungonzi Chamisa ongozonzi wani munhanga muri kunovhota here toda kuti kuno tivhotere kuti tive nerusununguko munyika yeZimbabwe toda kuvhota kuno kuti tive nerunyararo. There is no peace in Zimbabwe. People are terrorized for expressing a different opinion. People are harassed for believing in the alternative. Nyaya one man one vote havanzwisisi independence. Rusununguko zvinoreva kuti munhu ngaaende paanoda. Kana wakaenda pagreen panonhuwa neanoenda pahuchi payelo munhu ane kodzero yekuenda paanoda. Tiri kuenda kunovhota. Chatiri kuvhotera, tiri kunovhotera mikana. Tiri kunovhotera utungamiri hwakanaka. Tiri kunovhotera utungamiri hunonzwisisa kuti matambudziko edu ndeapi. Nyika ina mabasa. Vana mai havana mari. Muzimbabwe dyi rinopisa. Maticha edu haana mari. Mapurisa haana upenyu hwakanaka. Masoja ari kutambura. Nevashandi vehurumende vari kutambura. Hakuna une rugare. NeveZANU-PF anosapota ringa ndofira muzanu, unofirei muzanu uchiwanei? Hakuna ari kurarama upenyu hwakadini? Fundo iriko here? Zvikoro zviriko here? Vana vari kudzidziswa here? Maticha ane mari here? Zvitoro zvine mutengo wakanaka here? Kureti yamuri kupuwa uko yakanaka here? Makamboona kupi nyika inoti haina migwagwa, haina mari, haina fundo, haina magetsi iri machete, haina tsika nemagariro vanhu vari kupondana. Asi unenge ari pari kuti ndoda kudzokera uchiitei? Zimbabwe musikanaka, Zimbabwe musikanaka. Kana tienda kuma-election kuenda kunotsvaga kuti anopfimba kuti aroore ndiani. Vanga varipo vari mugabe varivo vanga vakapiwa musikana kuti nyika igute, nyika ite munhu. Vanga vachizamba paanogonana ndobva vabvutirwa. Nevavaifamba nani? Abvuta kuti chitipa vana instead yokuti achienda kunoita zviite zvakanaka ngonono. Zvino mwana weZimbabwe ungagarira ngonono here? Naiwe musikana Zimbabwe ungagarira ngonono here? Naiwe Zimbabwe ungagarira hope here? Isu toda kuti nyika igadzirwe ive nemutungamiriri. Mutungamiriri ari kuenda kunotora nyika achipuwa matungamirirwo enyika. Hatidi vatongi, toda vatungamiriri. We don't want rulers, we want leaders. Ndochokutanga chatoda kugadzira muno munyika kuti tive nema-leaders. Leader anoziva kuti mutungamiri mombe yekuronzera kama wakaringanzira. Anoziva kuti leadership is about matens. Anoziva kuti utungamiri zvakafanana nemapambazi anochinjwa ingakanganisa mwana. Anoziva kuti mutungamiri ibhareta kana risina kunaka rinochinjwa. Toziva kuti mutungamiri hairstyle unochinja ungangoramba une dread ya1980. Usavi ngauchinje patiri kuenda muna 23 August.
Zvimba makunochinjere usavi? Ndati zvimba makunochinjere usavi? Why do we want change in this country? Toda change because nyika yedu yatambura. Naona hama zangu dzeZANU-PF. Isu achita musangano hatiuyipo isu. Nekuti tinonzwisisa kuti nyika inovakwa nezvakasiyana. Ndosaka muchiona Mwari vakati kune rima nechiedza. Vaitoparidzawo kuti kumatongerwo enyika kune rima nechiedza. Zvino rima ndo ramunoona rokuti munofamba mewapusa. Isu vechiedza hatina bakati pauta nemusere. Tinofamba naJesu hapana patoda kurwa nemunhu. Toda kuti zvinhu zvose zviite pajikerere. Ndosaka muchiona sarudzo dzatinadzo musi wa23. Pane wehasha munomuziva, newenyasha munomuziva, werima munomuziva, newechiedza munomuziva, wegirini munomuziva, weyero munomuziva, weuchi munomuziva, wenhunzi munomuziva. Patiri kuenda pasarudzo apa, muri kuziva kuti pane sarudzo wechibhakira munomuziva, wechigunwe munomuziva. Pachigunwe here kana pachibhakira? Pachigunwe here kana pachibhakira? Apo ndochigunwe chakakunza rusununguko rwenyika yedu, chakatekenya gidhi renyika. Ndochigunwe chiri kunotekenya X pavhoti yako kuti tiunze uchi nemukaka munyika muno. Ndonzwa vamwe vachitaura kwanza aiwa mukomana akapinda tatorerwa rusununguko rwedu, nyika ichadzokera kuenda kuna London. Ungaritakura vhure mazvimba ramambo zvimba, ungaritakura kuenda naro ndatiga vhu kuenda naro. Ivhu nderevana vemuZimbabwe. Isu tisorizi vevhu ratakapuwa naMwari. Matitle deeds amuri kunyimwa. Ndakataura ndikati kana usina title deed hauna ivhu, hauna pekugara. Title deed means majority rule. Hamugoni kuva nemajority rule usina title deed. Vakapiwa minda rarai hope muite ngonono. Zivai kuti hakuna ari kubviswa pamunda nemukomana. Tiri kuuya kuzokugadzira kuti ugarepo zvisina matongerwo enyika. Hatidi hondo yenyika yanga ari hondo yekuti tione kuzvitonga kuzere, asi yanga isiriyo kuti tibve pamusvetasimba wechirungu tichienda pamusvetasimba wechitema. Ndonyaya yavapo yekuti mukaona vari kudya uchi hwenyika vashoma vari kumusoro. Vazhinji havana vari kudya nhoko dzezvirondo. Mayuthi makambowana mapensilipi here? Mayuthi makambopinda mabasa here? Mayuthi makambobatawo mari yenyika yedu here? Mayuthi munonzwisawo here chinonzi kunaka chii? Pana akambobata bonus here? Shanduko muZimbabwe? Shanduko muZimbabwe? Saka nechikonzero ichocho chatatu tiri kuvandudza donzo reindependence. ZANU-PF haina kuunza independence, yakatora independence. Sei ndichiti yakatora independence nokuti yakabvisa simba remadzimambo, rakabvisa simba remasapu. Masapu ndiwo vanenge vari zvibwe zvitedza zvinotsengeta tsika nemagariro. Asi mukatarisa yake zvino masapu kaitwa ana mujibha vebato. Vana sapu kuvarwisaniswa nevanhu vanofana kutungamirira. Mambo chenga wose manhanga hapana risina modzi. Asi mukatarisa mamiriro azvaita vanonzi vana mambo uyai kubato. Ndo patoda kusunungura nekudzikinura madzimambo edu kuti vave vanhu vevanhu. Saka patiri kupinda, one of the things that we are correcta zvakakanganiswa neZANU, sabhuku namambo havagadzwi nehurumende kana nepati, vanogadzwa nemadzinza. Ushe neumambo hunogadzwa neurobwo, hahugadzwi nevatorwa. Ipapo toda kukorekta toti tsuna. Tabva ipapo toti sabhuku kana wavako, mambo wedu hanzi chief anonzi mambo. Kuna naEurope anoti madzimambo.
asi havati machief nokuti vakaona kuti kunotakapata tinongoti tikanzi zvakati totevedzera tofanira kuchinja maadreseri atoita madzimambo topa udzamu kumadzimambo edu. Tabva ipapo tinogadzira nyaya dzehurumende. Hurumende yatoda kuunzai hurumende yemunhu wese. Mapurisa haasi emunhu, masoja haasi emunhu, ndeyenyika. Patinopinda hatitoda kubvisa mapurisa, hatitoda kubvisa masoja, hatitoda kubvisa vashandi vehurumende, toda kubvisa mutungamiriri kuchinja hairstyle. Panga pane mudhara moisa mukomana. Opinare mukomana? Opinare mukomana? Opinare mukomana? Ndafara ndichiona kuno kuti timu yatinayo pandiri kutaura nyaya yegovernment. A very impressive team yema MPs. Ndokutendai mune ma MP akasimba. Yaritarisa vana vatanyanywa. Vakuru ndia sumuka vatanyanywa muone MP wedu. Uya kuno MP. Murikuona vatanyanywa. Ndo vanga vari chamangweza. Chamangwangwangwa. Vanga vachiona nyaya yeoperations yose. Kuno munyika medu muno kumapurisa. Ndonga ari commissioner veoperation. Asi ndimakati nokuti takatuda macandidates anobva kwamuri. Ndimakati tiri kuda vatanyanyiwa muno. Garai pasi vatanyanyiwa ndichakusumudzai ma-MPs. Chinondifadza ndechekuti ndimi makasarudza ma-MP andi. Ende toda kuti ma-MP waya aende kuparliament ese kuno kwazvimba. Ngatiendei tinopukuta muno munomaziyambi zviya. Apa ziyamba asiri aripo ka. Saka kurati hapana munhu wapinda makorokoto tanyanyuwa. Toda hurumende yemunhu we, mapurisa yemunhu we, maticha yemunhu we, president wemunhu we, nyika yemunhu we, ufumi wemunhu we. Ndosaka takati we want a government for everyone. Toda ufumi kuti huwe for everyone. Toda mabasa ari for everyone. Zinomukoma wangu kusaziva watora mapasta, watora mapostori kandi mapostori for ET. Mapasta. Aiwa kofo Jesu vari kupi. Unakuripulesa Jesu iwe. Kudenga hakuna ma-elections. Jesu haripuleswi. Iwe kana uchita zvemakwikwidzo ita makwikwidzo asusati vanhu for ET. Chero nena handiuiti chiti ndingi for NC. Vanhu they are for Zimbabwe. Newe munhu wese. Ndo patinoda kugadzirisa ipapo kuti vatungamiri vasati chinhu chedu. Hakuna chinhu chemunhu. Nyika ndeyamwari nokuzara kwazo. Nyika haisi yevanhu munongovapo nokuti makatsveta kwenguva. Ndo nyaya toda kugadzirisa panyaya yegovernment. Touya kwamuri nehurumende. Hurumende yedu isinenge isina kukura. Ihurumende diki inorova basa. Kana tina minister weeducation, rova education. Vana ngavadzidze. Kana tina minister wewater, mvura ngaiwanikwe. Ndanzwa kuti muno mazvimba mvura yanetsa. Zvibhorana hakuna, madhamu hakuna, anoronga hapana. Kana muda kuona kuti nyika haina mutungamiri, munoona nehomwe yani? Munoona nedumbu yani? Munoona nemvura yani? Kuti nyika haina mutungamiri. Onai pamunotsveta mufana wechidiki muchaona. Pamunondipinza ndinochivirika zviru ndinokanda kuti dai nyika yavana rugare. Opinare mukomana? Opinare mukomana? Opinare mukomana? Iwe uchada kuti iwe urambe uchiti ndiri muZANU. ZANU yakarambwa nemuridzi wayo yakaitanga. Pamugabe vasati vafa vakataura kuti inini pamaonero angu kuZANU hakuna uriko. Vakati kune mamwe mapati hakuna uriko. Zvikandangoona kwasara mukomana ngapinde akechi. Saka vamugabe kana akasiya vati mukomana ngapinde. Uri ani wakazouya muZANU panapa. Mutanda webhasikoro wakataura kuti bhasikoro raponja. Iwe uri ani unoda kuuya uchimisa chinhu chakaputsika. Vamugabe vakasiya vatiudza kuti mukomana ngadi.
kureva tikundo kwazvimba shoko redu ngatiziye shoko rakataurwa nemusharukwa miromo yedu ikaiposa sevakuru aiwiri pasi kureva kuti chero wakaramba kuti apinde munangagwa akanzi apinde x yamugabe achifa yeopposition 1 akaivhotera pamukomana avapana nenharora izvezva mugabe wakamutswa ndiuzei kuti wanhu wakavhotera ndiani other than imi vanhu mukomana zvino kana iye muridzi wenyaya akasiya avhara musika uri ani kuda kuramba uchingoti handei vamberi hausindi pamberi unoenda kupi pagavhumendi ipapa toda kugadzira mumaruwa development masola anga ari munharaunda vanhu vave nechiedza tite development atichiona pamp you try to develop atoda kuti kudevelop across the whole country paonekwe zipane utunga migwagwa ite migwagwa tive nemigwagwa inonzi migwagwa inoonekera tivewo nematara anenge ari munharaunda dzakasiyana tivewo nemafoni ekuti kwete kuti every time unoita kunge gudo kana tsoko kwira mumuti kana mugombo kuti ibate network yeti nyika inofanira kunge ine ma4G 5G vanhu vachigara vari paindaneti toda kukuunzira digital platform internet of things uchiguguna uri pauri ndaiseka mudhara wangu munangagwa kwanzi onai ndakavaka mabhiriji wotarisa bhiriji racho rakavakwa kana ngoro haikwani kwanza onai ndakavhura chipatara wonotarisa chipatara chakaitwa hachigoni kana kuita yambuya utsanana wonotarisa ari kutaura daa ndakazonovhura chitoro wonotarisa chiitakishop akasvika pakunovhura mabhini wokuti unenge wakakurati mutungamiri zvinhu zvamudii asi ndopatiri kuti aiwa mukoma wangu isa hatitukani nevanhu penu pane hatiite zvituko mwari vakati hatifani kutukana tofana kudanana asi mukoma kana asingagoni unongomuza mukoma apa kusekanhaka kwehama kusakana apa watadza apa panoda option yakati setai mukomana muone how we are going to fix the governance in this country muri kuvhotera here mukomana muri kuvhotera here triple c muri kuvhotera mamp triple c here muri kuvhotera makanzila triple c here togadzirisa governance yenyika kwete kupokana nedzimwe nyika vana south africa vachauya kuzoponera kuno tagadzira nyika yedu vana botswana vachauya kuzoponera kutsvaga mabasa muno tagadzira nyika yedu because we have 60 minerals atofana kuita utilize asi zvinoda leadership zvinoda utungamiri zvinoda rutemwa dzinobuda ropa you need a digital government not an analog government hurumende yavapa haisiri yokusora vana vatanyanyiwa munozani mamune mataipi akakumapurisa haachadikwa yaya kujokonya paakudikwa makombiyuta vanoenderana nenguva wokuti uchisvikawo kuunited nations kuti mutungamiri wezimbabwe wauya vanoti hamuchioni manje auya manyana opindare mukomana zvese izvi kuita kuti tive neshanduko munyika yedu ifambe zvakadii toita devolution kwete zvinhu zvose zvinongoitwa panzvimbo imwe chete toda kuti mumapazi ehurumende ari kunzvimbo dzakadii dzakasiyana-siyana tichisumudzira nharaunda dzakadii dzakasiyana-siyana devolution is key to development devolution is key to democracy devolution is key to decentralization nokuti when you decentralize you strengthen your country munoita kuti nyika yenyu ifambe zvakadii kwete kuti zvinhu zvose zvinoitwa pamarare zvimwe ngazvitiwo kuchinoi zvimwe ngazvitiwo kunana midlands zvimwe ngazvitiwo kunana matebeleland industrial capital kumatebeleland horticulture capital kunana mutare capital rehurumende kunana midlands masvingo anjendi moita tourism harare moita commercial mune muchitambira nokunakirwa neupenyu sokuti vanhu vachahadi kurara saka kana vakamuka ngavaone zvokuita vakamuka ndokusumbudza kwatoda kuita nyika nzvimbo dzose dzosumuka munowirirana here hurumende iyo mukatarisa ike zvino hapana kana mari iripo bati mukatarisa chikunge mudzanga baba vari kunokwereta mari kuti varove doro chinongoonekwa pana baba kudhakwa asi upfumi panyika hapana ikonomi haina kana chainacho vana mishwi vana mudzimai mushwi akutotorwa neve panext door
vanobva kumwe nezimwe nyika kuna China nokuti vakaona kuti apa pagedhi hapana munhu vari kuuya kuzorova kugohwesa nokuti vaona nyika haina kana ari kutungamirira inongogara isina mutungamiri. Opinda here mukomana? Opinda here mukomana? Mukatarisa paupfumi, one of the things vatofana kugadzira inyaya kuchengetedza chikwama chababa chine madhora. Chengeta chikwama chababa chine madhora. Ayerere. Ahe mkoma. Mari ndo upfumi hwevanhu. Mari inofana kugadziriswa. Mari inowanikwa. Hazvigoni kuti kuve nevanhu nyika isina mari. Toda kugadzira ipapa upfumi hwenyika tine mari yakawanda muno asiri kubiwa. Mukatarisa 1 billion iri kuenda corruption. Mukatarisa 2 billion iri kuenda kuma illicit financial flows. Kozeta imwe yekuti munhu akanzi ndi president anofunga kuti kutungamirira ushe unotonga nemuzukuru nambuya. Ushe hwenyika unofana kubatanidza nzvimbo dzose, maregions ose, kwete kuti wotorore kwako chete kana vebato rako. Isu tapinda, one of the things that chigadzira upfumi hwenyika is to be tolerant. Opposition munangagwa neZANU-PF toda kuvacreatera seat re-opposition leader. Ndichivashedza kuState House vanhu vachivazoona kuti hurumende inofamba sei. Ndovashedza kuti vafambe vachiona hurumende. Kwete kufunga kuti opposition leader is an enemy of the state. Kwete kufunga kuti opposition leader is a traitor. These are those that nyika isafamba. In other countries, opposition and ruling party constitute government. Because ruling ndo varimo kana kuti governing. Opposition ndo alternative. Inogona kupinda next time. Ushe madzoro kunoni? Kunochinjana. Kwete kuti haapindi kwa ndikapinda unodima. Semapindira tiri kuita unoita sema. Ndava anopinza hasi munhu chete, anopinza ndinyadenga. Atendedza mwoyo yevanhu aikinura kuti gamuchira semaitira maita panapa. Amunoza makashinga zvino here maoko mani zvimba. Nekufundisirwa kwamunoita uku you are able to congregate. Aiwa zvino here maoko makapenza. Economy inoda kugadzirwa. But economy inogadzirwa tagadzira tsinga dzenyika, nyaya dzemafoni, nyaya dzemvura, andinoti lines of civilization. Water, munofana kugadzira communication, roads, transport, togadzirisa housing edu, toita standard inoenderana nekwatiri kuenda kuti nyika ifambe. Tombokwanisa kuti vanhu vambouya vachiti makorokoto tichita number 1 pane zvakasiyana siyana. Kwete kuita number 1 yemuswe. Hatisati amboita number 1 yemusoro. Inflation, number 1. Unemployment, number 1. Election violence, number 1. Rigging elections, number 1. Violence, murders, accidents. Kushaya mari yedu nemabondi. Haisi nyika iyo yakadaro. Toda kugadzira nyika idzokedzane zvinhu zvedu zvifambe zvakadi. Saka upfumi hwenyika kunoda kugadzirwa. Nyaya yematax toda kuchinja mutemo wetax. Tiite mutemo wetax usingaomeseri zvinhu kuvabereki. Asi unoita tax inge ichienderanawo nezvaunodi, zvaunowana. Pari zvino ndo zvimwe zvatiri kukaringa panyaya dzeupfumi hwenyika kuti ikwanise kugadzira $100 billion economy. Toda kugadzira ipapo kuti Zimbabwe isangoita yekungodya zvinhu zvevamwe. Tisina chatinombogadzira tichitengesa kumwe. Toda kuva vanhu vanotengesera dzimwe nyika. Phones were made in Zimbabwe. Handizve? Kwete ngoti made in China, made in Singapore. Ko made in Zimbabwe unofi kuti amboitawo made. Togadzirisa kuti tikwanise kuva nedevelopment inoita tuve nemaproducts anobuda muno. Munoziva kuti tinoita macadamia nuts. Munoziva tine beef inonaka inodikwa muEurope zvokurevesa. Tikaipakeja zvakanaka tichitengesera varungu beef istead tichirova mari tiri kuno. Tichiuchika mombe, but ndanzwa kuti muno mombe dzapera kufa neJanuary disease. Mombe hakuchina nokuti hakuna unodzirapa. Mishonga hakuna. Ndo imwe nyaya kuti mukomana agadzire paupfumi. Pfuma yako imombe yako.
pfuma yako zvipfuwo zvako. Taikura tichiziva kuti your cattle, your livestock is your bank. Saka toda kudzorera ipapo tive nebhengi redu, mombe zedu zive neupenyu. Kuitira tozitengesa toendesa vana kuchikoro, tozitengesa towane upfumi, tozitengesa towane dzimba dzakanaka. Munofotera remukomana? Tiri ipapo namba 3 ndichitoda kupedzisa. Toenda kunyaya yedzidzo. Dzidzo ndo imwe nyaya ndoda kuya kuzogadzira yaparara. Nyika yadhiriswa. Kune vanhu vanoita basa rekutengera vamwe doro mumabhawa vachidhakisa vamwe. Asi ava vezana vadhakisa nyika. Nyika yadhanga nyika, hapana kana chinofamba. Education mukatarisa mamiro yaita. Mwana haasi kuenda kunodzidza. Ticha haasi kukwanisa kana kudzidzisa. Chikoro chacho chakarereka chiri kutotambura. Zvipatara mukanotarisa icho chipatara chacho choda kutorapwa chiri kutorwarawo. Musati manombotarisa kuri kuna dhokuta kune chipatara chiri kuni. Saka zvese izvo zvinoda kuti zvigadzirwe. Asi chikuru chatoda kugadzira paeducation, grade 1 to grade 7, free primary education. Vabereki vachigadzira kuti vaende kumberi. Opinara mukomana? Hakusi kuti free for the sake of being free. We have to rationalize and sequence resources edu. Kuitira kuti asa abve kukubirwa vanhu. Toisa kuma education ndo foundation nepila yeupenyu. Vabereki vawana time yekuprepare nokuunganidza zvikwanisiro kuti pamunoenda form 1 to form 6 moitawo basa rokubatsira chimhuri kuti iende mberi. Mwana aenda kusekondari tapedzerana naye, paanodzoka kuya kuuniversity tokupa grant. Wokwanisawo kuzviriritira usanesa vabereki. PaZambia zvakaitika. Kune dzimwe nyika zviri kuitika. Kuna Ireland zviri kuitika. Mukatarisa even munyika medu muno, nyaya yokuti kuri kubhadhariswa maexam fee toda kuibvisa. Hapana ndidhi yokuti wabhadhara school fees wobhadhara futi exam fee. Kuna South Africa kuna maexam fee aya. Inyaya yokuda kungowana chioko muhomwe chekuba mari. Vabereki bhoterai mukomana musangane nekuti mumbogara upenyu. Opinere mukomana? Opinere mukomana? Opinere mukomana? Opinere mukomana? Toda kuti tiri ipapo mama social services. Vadhara vedu vabvezera mapensions must be restored. Ike zvinoizvo vazhinji vakanga vachinzi kune mudya ndigere. Vana vabatanyanyuwa vakanga vachiita basa vakapedza kushandira nyika yavo. Munhu anofanira kuva neservice yekuti kana apa mudya ndigere aonekwe kuti akashandira nyika. Aone kugara kwakanaka. A lot of our pensioners havana mari. Mawo veterans atambudzwa hama dzangu. Kubva 1980 vachingonzi chero election yakusvika toda kuvhetai. Vhurai maaccount ikene yakupinda manje. Vanga vachindudza kuti takavhuriswa maaccount haisati yapinda. Ende ndokutaura chokwadi mukasapinda mukomana mariyo haisi kuzopinda. Ikapinda inongopinda kwemwedzi miviri maelections apera zvavhagwa. Opinda mukomana? War veterans must be given the dignity. Hakuna nyika isina war veterans. Kwese kuna na Vietnam, kuna na America, they celebrate their war veterans. Nokuti hakuna nyika isina heroes. Isu kusiyana kwedu nezanu. Ndekwa kuti patinopinda, we make sure kuti kuita hero hakusi kwebato. A hero must be a person who is celebrated above a political party. Kuna kuti kana munhu anenge agona kugona zvimwe zvinhu, let there be an independent body inoona kuti anokodzera kuita hero ndiani on the basis of your contribution kunyika yako. Ndofunga kune vanhu vakawanda vakanga vari mahero vasina kutsvetwa pahero seka. Asi vakazana kutsveta nenyaya kuti nyaya yebato. We want to correct that, so that our heroes are honored on the basis of their contribution kunyika. Opinda mukomana? Opinda mukomana? Opinda mukomana? Even mahonorable MPs anenge akaseva aya. Chimwe chinokonzera kuti munyika muite nyonga nebopoto ndechekuti chinotimba anenge akamboitawo basa amboonawo mukana wokumirira vanhu abuda imomo moti chingoenda kumba. We must continue to give them their honors. Asi anenge akungonzi retired honorable. Sekumasoja kunonzi retired colonel. Because you have served as an honorable man. Unless kana ukaba ngarukuni kana kuba zvinhu zvevanhu tinokubvisa ipapo. But kana waita basa you are a retired honorable member of parliament. Woramba uripo tichikupawo maprivileges anoenderana nebasa rakashandirwa nyika.
That way we will make sure kuti vanhu havarwiri kana kuuraira politics. We must not fight for politics. Tichigadzirisa zvinhu zvedu, social services, last but not least, inyaya yekuvaka nyika pamwe chete. We are not a country together. We are a country, but we are not a nation. Toda kuvaka kuti tive a nation. Tichicelebrate diversity yedu. Hakufani kuti kunzi kune mushona, kune mundevere. Hakufani kuti kune unobva kuregion yakati, neunobva kuregion yakati. Kune muzezuri, kune mumanyika. Zimbabwe is for everyone. The leadership must be for everyone. Our resources must be for everyone. That is why tiri kuti ngapinda akachi. Munomzikira ere mkomana? Munomzikira ere mkomana? Munomzikira ere mkomana? Nokutenda itakuda kutsikira ma-MP yedu. Ndoda kuti ma-MP ndazvatamirwa pane mwerani. Vakomana, marari munombaitira yakawanda, tida kugara nezvibhaka timborowa basa. Ma-MP yedu uyai kuno muno mazvimba tionane, muone ma-MP yedu. Muno muzimba, Zimba East. Okay, ndichatanga kuzimba East. Ndo kuna baba vamutasa kana kuti mukomana mutasa. Opinda ere mukomana? Vamutasa taura nwa. Tinokutendai. Vati mukomana, but ndinozvi chikomana kuzimba East. Mukomana i1. Apinde ere mukomana? Anjile mulombe. Anjile mulombe. Tinokutendai. MP vedu vekuzimba East vamutasa. Auko ndona kuti makapukuta nechakudhara. Tinotenda. Vashamano Nelson vari kuzvimba South. Zvimba yavo yakasimba gore rino. Muchaona kuti yakabopa kwese. Vashamano ngatisangane vanhu vedu. Shanduko muZimbabwe. Shanduko muZimbabwe. Shanduko muZimbabwe. Ngapinda ke mukomana. Ndotenda vashamano munongoona nesimba racho kuti haiwa hasi kuzoshaya mano. Vari kuenda kunoshaya zanu. Mavhoti apa muri kuvavhotera ere? Ndotenda makorokota vashaya mano. Toenda kuzvimba North. Vajenami kuzvimba North uko. Shanduko muZimbabwe. Shanduko muZimbabwe. Chamisa oye. Chamisa oye. Opinda ere mukomana o. Ndinotenda, ndoda kungopupura chinhu chidiki. Musi wandikatanga kukwazisa His Excellency, ndakanzwa mumaoko mavo mune kupfava kwandikanzwa sekwaibata kusvika kumoyo. Ndobva ndada kutaura chinhu ichi. Ini ndakaudza President vaMugabe mumeso kuti President, muri kunyeperwa nemacabinet ministers enyu, hamuchadiwa nevanhu muna 2012. Asi ndakazofara kuti vaMugabe vakaramba kusaina mapepa ekuti ndiitwe chief, vachiti wanzi unotsigira MDC. Ndikanzi nachombo chita renounce kuitira kuti ugadzwe paumambo. Ndikati no, it's fine, I won't die if I keep my conscience. Saka nepamusana pekudaro ndakaramba ndakamira ndichiti ndichauwana chete mukana wokusebera kuti ndimiririre vanhu vekwazvimba. Saka ini ndiri mwana wekwazvimba, ndiri kuti ngatisanyadzisai mukomana, nokuti pawiwu yavaMugabe vakasiya vati ini ndinovhotera mukomana. Nesu vanhu vekwazvimba ngativhoterei mukomana. Ndatenda. Yaitipobvisa heti mambo vataura. Roverai maoko mambo. Tinokana wagamuchirwa zvakadai zvichakone. Zvichakone.
Zvinoanogamuchira munanga kwamazvimba ndiya. Tinotenda baba Jenami, tinotenda mambo, tinokutenda zvikuru. Tina MP wedu wemuno matiri kuhosta muno baba ra cha nya ni Ngapinda yako mkomana. Ngapinda yako mkomana. Chamisa waye. Chamisa waye. President, ndiruda kukuvimbisai. Ndinoziva mukoma wenyu makamuzvambaradza last election. This time around, mukoma wenyu muchaita wokupukuta. Nokuti mhuri yenyu yese iri apa iyi kuno kuti mukongo vari kuti kwati kwati tiri kuti tese mazvimba tiri kuti kwati kwati nemukomana muri kuti kwati kwati dai notenda makorokoto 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 maMP ngatiwere maMP edu atiri kunovhotera yedu wezvimba musati nyaya dzisati dzodzoka kuno tichiuya kuti toda kuita mapemberero apresident tochinzwa kuti hamuna kupinza umwe MP toda kuti kana taakupemberera papresident akudzai apa papresident apa chero vakaita nekupi kana nekupi takamupina mukomana we takamupina tikupina rapo toda kuti patichauya pano kuzoita mhemberero nokuti kune vamwe vasiri pana vasina kuuya because vari kutya tikavati garai kumba nokuti takati vanhu ngavaite gurumango kunze green zanup iyoyo munge musingaurawi nokuti toda vanhu vese vari vapenyu kuzimbabwe tsva asi mukati toda kuti unge uri yeno musi wekuvhota kungonopedzerana nazvo x payeno ipapo pasi ipapo tovhotera maMP edu tinokutendai maMP. God bless you. Tine makanzela edu tikurumize makanzela edu ari pano makanzela ari padhuze here makanzela ngatikurumize nguva adi yapera makanzela makanzela akomana zvimba yava kushata muri kuona here makanzela enyaya muri kunovhotera here makanzela enyaya tinotame yedu ndo yada kuita chitai tokuda zita rakanzela neward nekurumiza tikurumize kufamba takwana zvake ward 4 zvimba north. Yes. Tukuta Enoch ward 15 zvimba north. Pikisani mpofu zvimba east ward 35 ngapinda ke mkomana Ati Simba chakanetsa ward 16 ndotenda president wangu ndinozoona ndikuteerera baba nezvamunenge muchinditira ndotenda. Pesana itobayo ward 9 Zimba East ngapinda yake mkomana. Mukange inasho baira ward 27 ngapinda yake mkomana. Lloyd Mgota ward 7 Zimba West ngapinda yake mkomana. Wilfred Mwindisi Zimba South ward 33 ndokoti ngapinda yake mkomana. Kansela Manyama Patrick Piri Zimba East ward 10 ngapinda yake mkomana. Wejara wejele John Mteura ward 25 ngapinda yake mkomana. Raina Victoria Zimba North ward 18 Chamisa hoye. Masuwa Roland pakasiya kwagadzwa mkomana kwa Mugabe ward 6 Zimba South ngapinda yake mkomana. Taurai Chodeva ward 3 Zimba West ngapinda yake mkomana. Tinashe Jordan Zimba East ward 11 ngapinda yake mkomana. Mnyara dzipadzara ndora ward 8 Zimba West Nganjile Mulombe. Kevin Maglas ward 26 kumasoja ngapinda yake mkomana.
Christopher Kawara, Ward 2, Zimba West, Pamamonya ipo pano apa. Wow. Ward 14, Zimba West, Ekufafuramera, ngapi ndake mkomana? Alderman, Councillor, Bison Mavuto, Zwazin, ngapi ndake mkomana? Lakson Maronga, the only candidate airana Ward 35 yakaburitsa 6 mawards. Chibaba Manyama, ngapi ni yake? Zimba South, Ward 32, Cloud Manton, ngapi ndake mkomana? Emmanuel Chinanzavana, Zimba North, Ward 23, Angile Mulombe. Zimbabwe Papa Councillor, unozandi no shamisika. I hear a lot of people here, Triple C, haina ma structure, Triple, vanoiziya here Triple C. Vanoiziya here Triple C. Makanzela akaiswa na Chamisa mambi akaimboswa, vanoiziya here Triple C. Ndore maoko Zimba ni impress netimu yamunayo pano. Yes. Peter Mpinga, Ward 28, Zimba East, for projects and development. Ngapi ndake mkomana? Mayuthi hoye! Mayuthi hoye! Marvelous Mariga, Ward 5, Zimba West. Ngapinde hake mkomana, ngapinde. Ngapinde hake mkomana. 2023. Office Jairos, Ward 34, Zimba South. Ngapinde hake mkomana? Ngapinde hake mkomana? Kunyati Maporosa, Ward 20, Zimba South. Madzimai woye! Madzimai woye! Ngapinde mkomana! Chamisa woye! Chamisa woye! Nyaukai Nyandoro, Zimba South, Ward 22. Maiona here, opinere musikana! Opinere musikana! Aiwa marakitire zvakanaka, ndaona simba ririmo mukati umo, tinotenda. Zimba West, Ward 12, Pasmo Gutu. Chamisa woye! Chamisa woye! Zimba woye! Zimba woye! Chamisa woye! Matare no Beti Gushungo, Ward 17, Zimba North. Zimba woye! Zimba woye! Rapi wara woye! Rapi wara woye! Stuart Karambayo, Ward 16, Rafingora. Mawutu woye! Chamisa woye! Mawutu woye! Tondera Isanyangare, Ward 30, Zimba North. Thank you. Tatenda, makanzela edu tinokutendai. May God bless you. Toenda tono win handizvo here. Tovhotera makanzela edu here patripusi hapo. Pana president yelo, pana MP yelo, pana makanzela yelo. Uniform yeshanduko yakwana. Kwati here. Kwati here. Kwati here. Kwati here. Tinokutendai Zimba, thank you so much. Tinoziva kuti muri kushanda under difficult circumstances, but we are happy. Tinokutendai, congratulations. Ngatirambe takasimba. Todzokera kumba tonogadzirira muchinyararire. Tonogadzirira kuti musi wa 23 tonopedza dambudziko reZimbabwe. 23 tonopedza nhamo yeZimbabwe. 23 tonopedza kushaya mabasa neurova hweZimbabwe. 23 tonopedza urombe hweZimbabwe. 23 tonopedza kunyadzisa kweZimbabwe. 23 tonounza mufaro weZimbabwe. Tovhota kuti vanhu vafare. Pachikuno here! Pachikuno here! Pachikuno here! Opidera mkomana! Tinokutendai Zimba, maita basa. May God bless you. Thank you very much. Tinokutendai, maita basa.
Yeah.